Ne almost 1.7 vanhu vasina chokubata vakamirira kuti hurumende ivabatsire. Saka vamwe vanhu vanogona kubvunza kuti tatakutotaura zvewiti kuivo vanhu vane zhara wani. Ehe, zhara yatovepo yakatotirova. Ndosaka takaitaura kuti tichaita El Nino ichakonzera kuti paite drought. But we are happy kuti farmers took heat. We talked together, we worked together. I remember when we were talking about the 17 additional measures. Tichitaura waito tukasvika kumatepa-tepa. Kunzwa munhu woti, ah, tine ma 17 additional measures. Kuzoataura uno kwandonengedza kwaizonetsa. But vanhu vaiziva kuti tine hurumende iri kutipa information. And so we appreciate the disaster chaiyo was averted. Yes, we don't have enough, but we managed to salvage. How much is it? 700 and what? 744,000 metric tons. Wanyika yese. But remember, kuti kumaka miviri yapfuura, we were going beyond 2 million. Apatanzaita only 744,000. Which means kuti we tried even though the situation was very difficult. So, chikafu chatina chomunyika is number one, what has been harvested. So that is what we have, what the farmers have harvested and are harvesting now. Chikafu chatina chomunyika, number two, chikafu chirimu GMB. Chatinogona kuverenga kuti icho. Iko zvino izvi mune 134,000 metric tons dzechibage. Toisa 46,000 dzemapfunde nemhuka. Ndo zviri muGMB zvatinogona kuverenga izvozvo. Chikafu chatinacho munyika, chikafu chiri kuunzwa nema millers vari kuimport. Ndo chechitatu icho. Mamillers ari kuimporta vari kuunza chikafu chatiri kuverenga. Ndosaka muchiona mumashopu upfu hwekutenga hurimo. Nekuti mamillers iwayo vari kuimporta vachitengesa zvavo kuitira kuti vaya vane mari vatenge chikafu tisaita nzara. Ndo chikafu chatinacho munyika ichocho. Asi mumatura edu zvakare tine wheat yamanga muchataura iya kuti haisati yabhadharwa. Tinayo. Iyoyo inosvika 247,000 metric tons. Saka wheat tinayo. Paya patai taura kuti takarima gorosi rakawanda zvisingambobviki taitorevesa mufungi. Iti Mazowe was number two per national production yema districts. Number one was Zimba. Number two was Vamurisa. So this time around, Vamurisa, indai pai, pa number one. So that you have always been number one. Mazowe is known for wheat production. So we want to maintain that and to go back to Mazowe being number one. So wheat yedu tinayo yatichadya chingwa. Asi zvikaomesesa tinoidya sadzi. Sevarimi vegorosi tinorimira nyika. Totarisira kuti tiburitse nyika kubva pa state of disaster yaikapinda due to the El Nino. But pane zvinhu zvatinotarisira kuti zviadreswe, zvigadziriswe, zvinhu zvidikidiki. We believe chokutanga ndechekuti mafarmers panguva inoi anobhadhariswa magetsi every month, on a monthly basis, but yet to not produce our crop after 6 months. So we've been talking to government, we've been talking to ZESA and the stakeholders, kuti patsvakwe a way yokuti magetsi abhadharwe once off after harvest. So we believe there is a formula that they can use. Tine dambudziko zvakare nemapayments eGMB. We understand kuti wenyika inenge isina mari yakakwana, but wo kuti sevanhu vakadelivhera wheat yavo musi wa 16 October 2022,
2023 avasita vabhadharwa totarisira kuti paitwe mamoves ekubhadhara pamafarmers because ikozvino izvi mafarmers mazhinji akukundikana kuti aite mandate yavo yokuproducer for the nation. So we expect mapayments iwayo kuti ngaaitwe to urge the Ministry of Finance, Reserve Bank dziite bend over backwards so that farmers are paid. Because takupinda another season tine my wheat loans, tine my maize loans, so we've got two loans at banks and my banks are reluctant to continue to extend credit facilities to us. So we want that issue addressed because once we are paid we'll be able to pay the banks and everyone will go home very happy. Support yavanotipa asemadzimai tiri kushingaira zvikuru kuno kumashonal and central. Ini ndinomirira madzimai ari mukurima, women in agriculture, agri for she. Tinotenda nesupport yavakatipa asi nekuda kweEl Nino takatambudzika. Takarima zvekuzvigatsva nezuva hatina chatakawana. Tiri kutraya kuti matambudziko eEl Nino angabve sei. Vamwe vakudrilla maboos. Tinokumbirawo support kubva kugovernment yedu. Tikwanise kudrilla maboho kuti tibatsiridze nekudiridza, tiise irrigation, tishandise solar kuti mukana iyoyo ijeke kumadzimai ose ari kurima. Patakaenda kucop 20 ndakadzidzwa pamusoro pekueliminata maclimatic conditions atakusangana nawo nekuda kwenyaya dzeEl Nino. Saka tiri kuzama semadzimai kuti tishande pamwe chete nehurumende yedu tiedze kueliminata maeffects of El Nino munyika kuti kudya kurambe kuripo. Hungu gore rino rakadzikira zvikuru, vamwe vakashaya, asi tinotenda next season patakupinda muwitum ne next season yesama iri kuuya zvinhu zvedu zvinenge zvarongeka zvagadzirika nekuda kwemabanks akatikomberedza anobatsiridza madzimai akawanda. Saka tiri kutenda kuti tichabudirira pakurima kwedu sekutaurwa kwazviriitwa neministry of agriculture. Machallenges atiri kusangana ndechekuti mabhengi mazhinji anoda chibatiso yavanoti collateral. Pari zvino semadzimai hatina collateral, hatina icho chatinganongedzere kuti ndechangu semudzimai. Zvizhinji zvinenge zviri mumaoko emadzibaba. Saka taikumbira kuti kana tichipiwa maloni, mamwewo maloni aite maloni maybe ari subsidized oro asingade collateral yakakura inotikurira kana takuda mari yacho. Saka maloni tiri kumada asi tinoda hatinoafoda, hatinokwanisawo kuti tikwanise kupfuurira mberi nekurima. We are hard working women.